Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinewo nyaya yandikuda kukuudzai, uye ndiri kutotsvakawo advice kubva kune vedare renyu kuti mwana wangu ndomuudza here kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so: pandainge ndiri form 3 ndaiva nevakomana vangu vaviri avo vandainge ndichidanana navo. Saka vakomana vangu ava paiva neumwe wandainge ndichinyatsokunzwa kuda, then umwe wacho ndaingomuda because aipotawo achindipa mari panguva dzekuti tinenge tiri palunch kuchikoro, plus kumba kwavo at least vainge vaine zvimari, kwedu kumaraini kwatakakurira uko. So ndakangoramba ndichingodanana navo, but handina kana kumbogara ndavadhumanisa. I tried by all means kuti ndisavadhumanisa, but the day ravakazodhumana ndo the day ravakazopondana iroro. So at that time pandainge ndichiri kukwanisa kunyatsokumaneja marelationship angu, zvandaita ndezvekuti umwe ndaiti kana ndikamuti ndiperekedze uko huni nhasi ndaibva ndazonoita bonde naye ikoko, ndobva ndaziva kuti at least mangwana acho kana ndikamuudza kuti ndiri busy, at least ndinenge ndiine umwe, ndobva ndazoenda naye musango tobva tanosika bonde redu. Ndainge ndichitongomaneja marelationships angu ndakadaro, but ko ndaigozivei kuti kana ukaramba uchisangana nevarume pabonde musingashandisirane dziviriro, nhumbu inotobata. Kana usingashandise family planning, ndaingozviudza kuti ndakangwara, plus tainge takambotsenga mhodzi dzembanje. Takaudzwa kuti kana ukatsenga mhodzi dzembanje dzinoenda dzobva dzazonovhara chibereko chako. So ndaitofungidzira kutoti changu chibereko ndakavhara ndakatosila, asi ndakazongotanga kuona kuti pose pandinenge ndichibika ndaingonzwa kamwe kamunhuwi kungonhuhwirwa nechikafu, ndobva ndatobuda panze, ndobva ndanorutsa paya. Amai vakabva vazonditevera one day, ndokubva vazonditi une nhumbuka iwe? Ndikabva ndaramba ndikati nhumbu, handina nhumbu. Vakabva vazondirova kuzonosvika vachinditi ndikuda kuti unge uchindiudza kuti mwana uyu wawakatakura mwana wani. Ndakarohwa mukoma kuzonosvika ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichivaudza chokwadi. Ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndiine vakomana vangu vaviri avo vandainge ndichidanana navo. Saka pavakomana vangu ava wandaiziva kuti ndiye ainge ari baba vemwana uyu wandainge ndakatakura ainge ari ani, because uyu pane paainge akambotorwa nehama dzaamai vake akaita kuda 2 months asiko kumusha kwedu. Saka pa2 months idzi ndainge ndichingorara neuyu mukomana wangu uyu ainge achibva kumhuri inotambudzika. Saka vabereki vangu vakabva vazogara pasi paya, but zvose izvi zvainge zvisingazivikanwi nababa vangu. Amai vakabva vazoti iwe haungatiziri uyu mukomana uyu, nekuti kunyange ukatizira achakuroora nei, nekuti kumba kwavo havana kana zvipfuwo. Vakabva vazoti zviri nani kuti ndinge ndichingoenda ndobva ndanopomedzera uyo mukomana uyu wandainge ndisingadi, nekuda kwekuti pamba pavo painge paine mombe dzainge dzakawanda, dzimwe dzacho dzainge dzisingatombozivikanwi kuti dziripi, dzainge dzichigara kumapaddock. Saka vakabva vanditi kana ukaenda ukanotizira uko pasina kana nguva unobva watoroorwa, then iwe unobva wazoziva kuti mwana wako wechinumber 2 uchamuitira. So mukoma ndozvandakabva ndazoita izvozvo. Ndakabva ndazoperekedzwa ndikabva ndazonosiwa kumukomana wangu. Ndakagamuchirwa paya nemufaro, ndokubva ndazotaura madates avo atainge takasangana, but murume wangu akabva atanga kudhauta akati, iwe do you still remember kuti ndakamboita nguva ndisiko kuno kukumusha? Saka zuva iri rauri kuti ndo paunofungidzira kuti ndo mazuva acho pawakabatira pamuviri, ndainge ndisiko kuno kumani. But ndakangoramba ndakangotsikirira ipapo kuzonosvika vachizongoti iwe gamuchira munhu wako kana uri iwewe wakamubvisa kumandara. Saka unofungidzira kuti nhumbu iyi ndeyani, but iye chaainge asingazivi ndechekuti ndaiva neumwe munhu wangu uyo wandainge ndiinaye. So mukoma munongozivawo kuti kana uine munhu waunenge uchida nemwoyo wako wose, zvinonetsa kuti iwewe nemunhu iyeye munge muchizosvika pakurambana. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Nemukomana wangu uya hatina kurambana. Ndaingoramba ndichingoita izvozvo kuti kana ndikatumwa kuhuni nezvanatete zvangu zvidiki
taibva tazoenda tose paya, but sezvo zvainge zvichiri zvakaita zvidiki ndaibva ndazviti endai munotanha kana ari matowe kana kuti mahacha pazvinenge zvichitsvaka michero yemusango, inini nemunhu wangu tinenge titori kana kuseri kwemuti tichitoita bonde zvedu. Kana tapedza kuita kana 1 round yedu, then obva atotiza paya tobva tatoenderera tichitsvaka huni tirimo musango nezvehanzvadzi zvidiki zvemurume wangu. So with time mukoma murume I think kuti akazongonyumwa ndokubva azonditevera one day, because musi wacho iwoyo uyu mufacebook wangu ndakatomuudza kuti zvandiri kungonzwa muropa rangu dai tambosiyana nazvo. Saka iye akabva ati hazviite, ndikuda kutokupama chimwe chana so that urambe uchingondizvarira vana. Munongozivawo kana muri murudo munenge muchingonyeperana. Ndo pandakabva ndazongotora zambia rangu ndokubva ndabuda paya. Murume akatoita sekunge ainge asina kana basa neni. At that time ainge achitogadzira bhasikoro rake. Mukoma munhu handina kuziva kuti akangoti ndichingobudawo iyewo ndokubva atotorawo demo rake akabva atanga kunditevera. Mukoma ndakabva ndafamba paya ndichitokommunicata nemunhu wangu. Apa taitokommunicata nemiridzo because kana mafoni tainge tisitomborina. So takabva tazonosangana pane pamwe pakachikomo apo pataigara tichisangana, because pakachikomo apa taikwanisa kunyatsokuona zvose zvinenge zvichiitika. Murume ainge achingonditevera zvake kuzosvika achizobata uyu mukomana wangu ari pamusoro pangu. Mukoma haana kana kumbozeza, akangouya paya ndokubva anoti demo kumunhu, akabva amutema runokwana kuita 5 times achingomutema. Paakaona kuti ainge auraya munhu ndopaakabva atanga kuridza mhere paya achiburuka mukachikomo kaya achitiza. Mukoma ameno kutiwo chii chakabva chazoitika, because mukunotiza kwake akabva azongodona. Ini ndakazoti ndava kuburukawo mugomo muya ndokubva ndazoona kuti akanodona. Saka paakanodona akabva azonobayiwa nerimwe bazi remuti zvekuti chitanda checha chakanopinda nepahuro apa chikabudikira nekuseri. Iyi mhere yandakaridza mukoma ndichiburukawo mugomo muya ndakaridza mhere ndakananga kumba kwedu straight. Ndikabva ndazonoudza baba kuti izvi ndo zvainge zvaiitika. Baba vakatoshamisikawo ndichivaudza everything that had happened kubva zvandainge ndakatanga kudanana navo vakomana ava vari vaviri. So ndo zvakaitika kwandiri izvi mukoma. Murume wangu akaponda chikomba changu, iyewo akazoti otiza when he was in shock paakaona kutoti ainge auraya munhu ndokubva azongofawo. Ende nanhasi uno zvinotondinetsawo kuti ko akazobayiwa sei pahuro nechitanda ichocho chakamubaya. So I feel as if vanhu ava ndini ndakatovauraya and handitomborina kana peace zvachose, because zvaizvezvi sometimes ndinokwanisa kungoti kana ndikazama kuda kunamata ndinobva ndaona sort of like a vision, ndinobva ndaona muviri wangu wakazara neropa, ndobva regedza kunamata, because ndinenge ndava kutozvibvunza kuti saka izvezvizvi kana ndarakedzwa vision yekuti muviri wangu uzere neropa, saka what is the use yekuti ndirambe ndichingoshingairira pakunamata. Hama dzangu ndambozama kuti ndinge ndichitsanya ndichinamata kutokonfesa chaiko, but still I have that guilty feeling yekuti ndakaurayisa varume vaviri avo vandainge ndichidanana navo ndichirara navo vose at the same time. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi. So handizivi kuti mwana wangu ndomuudza here kuti izvi ndo zvakaitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Handisaka mwana wangu uyu wandakazvara ndomuudza here kuti ndo zvakaitika. Baba vako ndo mafiro acho avakaita awa, vakafa vachiita zvekupondewa. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Isu patainge tichiri kukura, since inini ndiri dangwe mumba medu, ndini ndakabva ndazoudzwa masecrets nababa vangu, masecret emumhuri zvekare neemudzinza. Baba vedu vaiva nenguva yekuti vaitorara zvavo vari pamusoro pemba, totora ladha ravo, then amai ndo vaizotobhabhalansira ladha riya, then baba vaibva vazotopiwa blanket nepilo vobva vatorara vari pamusoro
Pemba, but with time baba vakazoti vorwara mushure mekunge amai vashaika baba vakabva vazoti ivo vainge vachida kutaura neni. At that time ndainge ndiri form 6 pavakazoshaika baba vangu, vakabva vanditi mwanangu, iwewe ndiwe mukomana wangu mukuru dangwe rangu, pane zvandiri kuda kukuudza. Izvowo zvavakaudzwa nasekuru vangu avo vainge vari baba vavo, vakabva vanditi sekuru vangu ivo vainge vachitamba mutambo uya wetsiva boxing, saka sekuru vakabva vazoenda vakabva vazonoromba, vainge vachida kuita champion, but mukunoromba kwavo hanzi sekuru vangu vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachizosacrifice vana vavo. At that time ivo baba vangu vainge vasingatozvizivi kuti ndo vainge, at that time baba vangu vainge vachitofungidzira kuti ndivowo vainge vari dangwe rasekuru. Bekuru nagogo hanzi vainge vaine mwana wavo first born yavo, saka mwana uyu ainge achingonzi akashaika akabiwa nemabhenya. Izvo vainge vari sekuru nagogo vainge vakaronga kuti mwana uyu ange achizokidnepewa nemabhenya. So vatete ava hanzi vakati one day pavainge vachibva kuchikoro, at that time hanzi vainge vachitori kuprimary school, ndo pavakabva vazongobiwa nemabhenya vachibva kuchikoro, ndokubva vazopondewa mabody parts avo akabva azotorwa, then ndo akazoshandiswa pakugadzirwa kwemishonga yacho iyoyo yekusimbisa vasekuru kuti vakwanise kuzova boxing champion. Asi sezvisinei sekuru vangu ava vainge vakanzi vaisatendedzwa kuti vange vachidya hove, vainge vasingatendedzwi zvekare kuti vange vachidya chikafu chinenge chabikwa ivo vasipo, asi vakabva vazotyora mhiko dzacho idzodzo. Saka mhiko idzi mukunotyorwa kwadzo ndo pakabva pazotanga kuonekwa chipoko chavatete chichiudza sekuru kuti vaifanira kuti vange vachizoreurura ati ivo sekuru vanonzi vakabva vazoenda manje, ndo pavakabva vachizonoromba manje, apa vainge vorombera nedzinza rose. Saka pamhiko dzavo idzo dzavakapiwa vainge vakanzi vaifanira kumbopota vachirarawo pamusoro Pemba vakarindira chipoko chavatete, because chipoko ichi chavatete chaiti kana chikavawana varere mubedroom mavo chaibva chazotanga kuvarova. Kubva ipapo sekuru ndo pavakabva vazouyawo muHarare, ndokubva vazotenga imba yavo iyo yavakazopa kuna baba, iyo imba yandakazopiwawo nababa vangu, nekuti pamba apa ndo pakachererwa mishonga yacho iyo yainge imbori yasekuru ikazopiwa baba, now yava mumaoko angu. Saka baba vakati vandiudza zvose izvi vakabva vazonditi mwanangu nditevere, ndo patakabva tazobuda panze paya tikabva tangotenderera kuseri kwemba. Baba vakabva vandirakidza panzvimbo apo painge pakachererwa mishonga yacho nasekuru. Mishonga iyi vakabva vazoidana, vakandiudza madanirwo acho ainofanira kuti inge ichiitwa. Saka ndinoidana nechiArabhu, ndakadzidziswa kuti ndinoidana sei nechiArabhu. Saka nanhasi ndinoti kana ndikaona chipoko chavatete ndinobva ndatanga kutaura mazwi awo echiArabhu andakadzidziswawo nababa vangu. Saka izvo zvinhu zvacho zvinobva zvamuka ameno kwazvinenge zvichibva, but zvinongotanga kungofukunura zvobva zvabuda, zvobva zvatanga kurwidzana nechipoko chavatete vangu. Saka zvinhu izvi pazvinenge zvichiitika, inini ndinofanira kuti ndinge ndiri pamusoro Pemba. Herino dambudziko mukoma, mudzimai wangu iye she is a Christian, aiwa kunamata, vanonamata zvavo kunyangwe denga ravo. I am pretty sure kuti kune denga ravo rakatovamirira, because vatori nekamwe kakunyumwa. So makore ose awa mudzimai wangu uyo wandakazoroora ndaitomumutsa usiku, but pandaimumutsa iye anenge asina kumuka completely, ndaingomutsa mweya wake, then ndobva ndati ndiperekedze, tobva tanotora same ladha riya iro rainge richishandiswa nasekuru vangu zvekare rakashandiswa nababa vangu, obva atonditsigira ladha iroro, obva atondipa jira nepilo zvekuti ndinge ndichizoshandisa kana ndava pamusoro Pemba. But dambudziko ravapo nderekuti the more that she prays, nekuti anoona zvimwe zvinhu zvaanenge achirakidzwa, but it is just that haakwanise kuzvibhilivha kuti inini murume wake nemanamatiro awo aanofungidzira kuti ndinoita ndingazoita zvinhu zvakadaro. Saka zvaizvezvi mukoma nemudzimai wangu nemweya wake titori pakurwidzana, nekuti dzimwe nguva
ndinoti kana ndikamumutsa paya pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunorara ndiri pamusoro pemba, ndo padzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichirwiwa usiku hwacho ihwohwo, ndinozototanga futi ndandundurudzana nemweya wake usingade. Ndinongotora mucheka uya ndobva ndamuvhara kumeso kwake, saka ndinobva ndazobvisa chimucheka chiya, then mweya wake unobva wazobuda mumutumbi wake, ndobva ndachizotanga kutaura nemweya wake ndichiti, uri mudzimai wangu, chose chandinenge ndataura unofanira kuti unge uchizochitevedzera. Saka kumashure kwese uko kubva zvandakawanana nemudzimai wangu, ndaingoti kana ndikataura sekudaro, then mweya wake waibva wazotevedzera zvose izvo zvandinenge ndichiudza kuti unge uchiita, but zvinhu zviri kuchinja mukoma. Saka uyu ndiwo mutoro uyo wandakasiyirwa ndatakudzwa nababa vangu. Ivo vakanditi, mwanangu, neniwo ndakasiyirwawo mutoro uyu. Zvino zvandava pedyo nekufa, iwewe wava kufanira kuti unge uchitakurawo mutoro uyu. Ndiyo sikreti yemumuri. Zvino ndinoti kana ndakatarisa vana vangu, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti pavana vangu ava vasikana ndiri kufanira kuti ndinge ndichizosarudza umwe chete pakati pavo uyo asingafanire kuti ange achizoroorwa, nekuti anofanira kuzoti paya pandinenge ndafa iye anofanira kuti ange achiuya kuzogara pamba pake, so that akwanise kuzoenderera mberi nemhiko idzi dzekupota achizorarawo pamusoro pemba sezvandakadzidziswawo nababa vangu. Please post my own story. Ende ndinoda kungokurudzira vanhu kunze uko kuti kunyangwe kuri kunzi paya paunenge uchinamata kana ukasarakidzwa anything, zvireve kuti in the spirit world panenge pasina zvinenge zvichiitika. Zvinenge zvitoriko zvinenge zvichiitika, asi kungoti hondo dzacho padzinenge dzichirwiwa, iwewe unenge usina zvaunenge uchiratidzwa. Like izvezvi ini nemudzimai wangu kuchechi uko titori vanhu vakuru chaivo vanotoremekedzeka, asi mudzimai wangu iye ndiye zvake akatendeka pakunamata kwake, but inini vanhu muchechi havatozvizivi kutoti ndakatobatiswawo urombwa nababa vangu uhwo hwavakabatiswa zvekare nababa vavo avo vainge vari sekuru vangu. Kana mukaposta please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hahusi upenyu hunonakidza kuti nechando ichi then wobva wazokwira pamusoro pemba, wobva warara uripo pamusoro pemba. Hahusi upenyu hunonakidza zvachose, asi ko tingagodii, nekuti tinofanira kuti tinge tichifamba mumadzimba evabereki vedu tichitevedzera apo pakatsikwa nevabereki vedu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ko tingagodii, tinofanira kuti tinge tichifamba tichitevedzera apo pakatsikwa nevabereki vedu. Do you believe that? If you do, you can say yes. If you do not believe, you can say no. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.